Nguva inoyi zvachizodhakwa manje tichiona kuti kungoenda kwakangoitwa kubheriyawu chete takutora kuti vakomana vanyatsokutoona kutoti komo the ruling party ZANU-PF zvamutoriwo neuji. Panapa zvatiri kuti vakomana aiwa vajenerali panguva inoyi vakuda kuunita aiwana the main opposition leader anonzi Nelson Chamisa. Panguva inoyi tiri kuona maposters ari kudhizainwa nevakomana achifambiswa pasocial media, patwitter, tichiona pafacebook. Panapa tichiona vakomana vacho vachidhisimisa the leader wenyika yeZimbabwe vachiti aiwa zvitori nani timbopinza kana general kana kuti Advocate Nelson Chamisa anongowapinza vese vari vaviri. Sanapinda mashoko amudanyikwa panapa nodwa subscribe like on the bell icon. Zvamuri kuona maposters amuri kuona ayo nemaflyers muchiona pana the leader wenyika yeZimbabwe, pana general pamwe Advocate Nelson Chamisa vanobuda vachinyora vachiti Emerson Mnangagwa and your surrounding thieves, stop violating the constitution. Nyaya ye2030 ichakuparadzai. Nyika inoputswa nevene vayo. Munhu wese kuna general oro even Chamisa zvake. ZANU-PF chaiyo yaramba zvamadhisinyongoro. Munhu wese kuna general. 2028 itibuda noto 2030 obva vaseka. Mashoko atiri kuona kuti ari kubudiswa nevakomana ve the regime vamuri kuona ivavava vari kuona kuti vambopuwa mathreats vakanzi vese vanoda kuexposa mainfighting ari kuitika muthe ruling party, vakomana vanoda kubatiwa. But panguva ino tiri kuona kuti vakomana vatanga zvekare tichiona vacho vachiti pinda zvako general kana nero. Panapa takunyatsokuona kuti mafights aiwa akunyatsokusimuka tichiona kuti generalwo kusimuka uko vari kuita nevamwe vanhuwo vari kuiva vachisimuka. Tinoti vanhu vari kungoitwa inonzi kungosairirwa kungonzi vanhu vese vabvuma, ma10 provinces aivese abvuma on the 2030 agenda. But vanhu chaimo chaimo mumwoyo yavo tiri kuona kuti vanhu vanyatsokuda pachena kuti they are not aligning with this endorsement. Tuze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Nako mesection medu, so subscribe or like, turn on the bell.